Tadzoka zvakare kwaMusvaire kuRushinga. Takakupai nhau yekuti pachikoro hapasi kugarika. Nhasi toda kuti tinzwe kuti dare iri rinofamba sei, vachazvifambisa sei. Ndo nhau yatauya nayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka muri yeZimbabwe. Tinokurudzirai kusubscribe kuDrubas Media. Drubas Media, taking you to another level. Ndofunga kuungana kudai chituko chikuitika pano tese tiri kuchiziva. Ndo chatawira panapa kuti tiongorore kuti chii chiri kumboitika. Tangonzwa tiri kwanga tiri kunzi vadzidzisi vakuda kutadza kudzidzisa vana vechikoro. Muridzo iri kungoridzwa. Saka toda kuti tizive kuti muridzo here, chii chiri kuitika. Saka ndozvatava kuti tiongorore kuti chii chiri kuitika kuti tikwanise kubatsirikana. Ndakamira kudai so kumbiro mbonyarara. Ndakamira kudai so ndakuti ndiongorore kuti chiri kumbonyanya kuitika chii chiri kukonzeresa kuti muridzo uridzwe. Muridzo here chii chiri kuitika. Handiudzwe nemunhu. Asi ndinoshandisa mudzima ndoshandisa. Mudzima ndinoshandisa kana ari matambudziko ekurwara kwemunhu mumiri memunhu. Ndinenge ndichida mari yemunhu yematari anopukutira kumeso oisa mubhaketi ramaona rauya nemvura yabva kuchikoro ikoko. Akaisa imomo ndofunga muri kungoona tini randakabata kwesoko rakavharwa kana muri kukwanisa kuona kwesoko rakavharwa kwesoko rekuvhara. Asi kune uku kune maburi muri kwanisa kuona meno kana muri kwanisa kuona misi. Maburi aya kana munhu achingapukutira mari yake mudzimu kana uchinge wasvika tini ro ndikangorigadzika mune mvuro
rinomwa mvura nekune maburu. Kana ramwa mvura richinge razara rinogara mubhaketi imomo. Asi kana nchinge ndarisumudza dai mvura yaibude, midzimu inenge yabata mvura iyoyo. Tochibvunza example kungave kurwara kwemunhu, kuti munhu ari kurwara uzvu dambudziko rake ndere kurwara iri kana kusiri kurwara, munoona mvura yaibudo. Asi kana riri dambudziko rekuti munhu iye ari kurwara zveshuwa, munoona mvura iyo inobuda yega imomo. Wa ndikati ndazvinzwa gogo siya ipapo, munoona ichisiya. Ndobvunza kuti kurwara kwaari kuita chii chaari kunzwa, idambudziko remusoro iri. Kana usiri musoro aibude, mudumbu iri. Kana musiri mudumbu aibude. Kana ane dambudziko rekurwara kuti maoko ake ari kumurwadza, tikabvunza kuti maoko ere ari kumurwadza, munoona mvura inobuda yega. Wa kuratidza kuti midzimu iri kubvunza kuti dambudziko rainaro ndechi ndere maoko. Tobvunza kuti maoko ekungorwara, nekuti tese tiri vanhu tinorwara ka. Kurwara kuri kwega ere kwokubva kuna Mwari? Kana zviri zvekuna Mwari tipe mvura vari kumudzimu. Kana zviri zvekuna Mwari munoona ichibuda. Kana zvisiri inoramba. Zviri kukonzereswa nemunhu ere, kana zvichibva kune munhu munoona inobuda futi. Kuti tizive kuti chii chiri kumboitika. Saka kunhau yechikoro tichabvunza kuti muridzo ere, munhu ere, inyoka ere. Pane nyoka dzinoridza muridzo ka, kufunga tese tinodziziva. Saka tichanzwa zvizere kubva ipapa. Hameno kana manzwisisa. Tinotenga. Sezvo uri urwere hwemunhu, apa hatina mari yatinopukutira. Ndichakumbirawo mumwe chete akasununguka kuti angodinokorerawo ivhu remuchikoro macho kuti tikwanise kuvheneka kuti pachikoro pacho chii chiri kuitika. Mumwe chete akasununguka angodinokorerawo ivhu shoma shoma. Bagete banete hadi mchikoro yanje.
Antunduata aziri nchora adari amurimba nazo nditwa gogo vantu ambira mati munafakare kumani madza kuti muri munhu ndendiribe nzero agogo ndi madera eniwa kumizimu ndikukuthokozani kwambiri nditwa kumizimu matitsogolera tafika malo ano nditwa kumizimu pano pali vuto lamene likupezeka pano nditwa kumizimu ndi pa skulu koma si pano ayi koma ndi malo ano nditwa kumizimu koma matitsogolera tafika bwino nditwa kumizimu koma choyambirira funa kuti tidziwe kuti chimene chikuchitika ndi chani koma iwo anu wake watuuza amene watiita nawo wati pakupezeka vuto roti murizo ukuwombedwa nditu pa skulu koma tifuna tidziwe kuti ndi murizo weniweni kapena ndi zaufiti zimene zikuchitika nditwa kumizimu ngati mafika kuti mutithandize pa vuto limene nditwa kumizimu tipaseni madzi tidzoti mafika agogo ngati mafika kumizimu tipaseni madzi tidzoti mafika chabwino Antunduata aziri nchora adari amurimba nazo zeshuwa sekuru vanhu vazhinji vanoti makafakari asi tinoziva kuti muri wapenyu tikukutendai nekutibatsira kwamunoita mukati mematara ano agogo pano patasvika pano pane dambudziko riripo imimi ndimi makataura mukati muri chitubu chisingapuwe mvura wese apfugama pamuri nyota inopera hezvo ka tapfugama kwamuri mimi vari kumudzimu ndimi munoona zvakanaka nezvakaipa pano pane matambudziko atasvikira pano kwataurwa kukanzi vana vari kutotadza kudzidza nekuda kwemuridzo saka toda kuti tizive kuti muridzo here ingozi here chii chiri kuitika imimi vari kumudzimu ndi munokwanisa kutibatsira munokwanisa kutiudza kuti chii chiri kuitika asi kana masvika kuti mutibatsira vari kumudzimu tipei mvura tizoti masvika kana masvika agogo tipei mvura tizoti masvika agogo Antunduata aziri nchora adari amurimba nazo zveshuwa sekuru vanhu vazhinji vanoti makafakari asi tinoziva kuti muri wapenyu tiri kukutendai nekutibatsira kwamuri kuita mukati mematara ano pano tine dambudziko ratakaunganira pano ndofunga imimi vari kumhepo ndimunoziva ndimunoona toda kuti mutibetsere kuvheneka kuti chii chiri kumboitika pano kana masvika kuti mutibatsire vari kumhepo
tipei mvura tizoti masvika zveshuwa gogo. Tinotenda Mtundwata, siya ipapo ari kumdzimu. Tazvinzwa zveshuwa kuti masvika, tisiya henyu ipapo agogo, tazvinzwa, siya ipapo. Mtundwata aziri nchora adariya amurimba nazo zveshuwa sekuru. Vanhu vazhinji vanoti makafakari, asi tinoziva kuti muri wapenyu. Tiri kukutendai nekusvika kwamaita mukati medare rino. Taudzwa kunzi pane dambudziko riripo, dambudziko rekuridzwa kwemuridzo pachikoro. Vanhu vari kutadza kudzidza nazvo. Saka toda kuti tizive kuti chiri kumboitika chii, nekuti zvinoitika zvizhinji. Pamwe kune nyoka dziri kubva kusango dzichiuya dzichiridza muridzo ipapo. Pamwe pane vanhu vari kuita mashiripiti vari kuridza muridzo. Kana kuti pane munhu akavigirwa ipapo kare ndiye ari kumuka achiuya achiridza muridzo. Kana kuti ivo vatungamiri vechikoro pane zvavari kubata zvakaipa. Imimi vari kumhepo ndimunokwanisa kuzviongorora mati masvika zveshuwa. Asi chekutanga toda kuti tizive vari kumhepo kuti dambudziko roro riripo here, kana kuti vangotidedzawo kuti vauye kuzongotitesta pano. Kana vauya kuzotidedza kuti vangotitesta, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana pasina dambudziko iroro vari kumhepo kutidedza kwavatiite, kana varoda kungotiona isusu, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana kuti pane dambudziko zveshuwa iroro, kana riripo dambudziko iroro zveshuwa kuti zvavari kutidedzera zviri kuitika, vanhu vatambura zveshuwa, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho agogo. Agogo, siya ipapo, tinotenda, tazvinzwa agogo, siya ipapo, tazvinzwa agogo. Mtundwata aziri nchora adariya amurimba nazo zveshuwa sekuru. Vanhu vazhinji vanoti makafakari, asi tinoziva kuti muri wapenyu, muri kuramba mati kwete. Vazukuru venyu havana kutisumudza kuti vatiedze, asi dambudziko iroro riripo. Saka isusu toda kuti tizive, nekuti imimi ndimi vari kumhepo, ndimunokwanisa kuona Mtundwata. Dambudziko iroro mati riripo zveshuwa. Toda kuti tizive kuti chii chiri kuitika. Kana ari mukuru wechikoro akabata mishonga yakaipa, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana ari mukuru wechikoro kuti akabata mishonga dzakaipa vari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana vari varidzi vakuru vemumusha muno vari kuita maminimini iyayo, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana vari vakuru vemumusha muno vari kuita izvozvo vari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Mtundwata aziri nchora adariya amurimba nazo zveshuwa sekuru. Vanhu vazhinji vanoti makafakari, asi tinoziva kuti muri wapenyu. Tiri kukutendai nekutibatsira kwamuri kuita mukati medare rino agogo. Maramba mukati kwete, mukuru wechikoro haana chaakabata chakaipa. Vakuru vemusha muno havana chavakabata chakaipa. Saka dambudziko iroro vari kumhepo riri kubva kune vana vechikoro iri. Nekuti mazuva ano even vana vechidiki vava vari kujoina kunyange iri sataniki. Kana iri sataniki iri kuitika pachikoro ipapa, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana iri sataniki vari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana kuti pane mufi ari kunetsa ipapa kuti akavigirwa ipapa, kana paine guva kuti pane munhu akavigirwa ipapa ndiye ari kumuka, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Mtundwata kana paine munhu akavigirwa ipapa kuti ndiye ari kunetsa, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Mtundwata aziri nchora adariya amurimbana nazo. Kana kuti chipoko, kana chiri chipoko chiri kuva chichitambira ipapa vari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana chiri chipoko vari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho.
Antundwata aziri nchora adariya amurimbana nazo kana kuti maminimini ari kugadzirwa nemunhu mupenyu. Siyai papo Antundwata, siyai papo. Tazvinzwa gogo, siyai papo. Antundwata aziri nchora adariya amurimbana nazo mati maminimini ari kuitwa nemunhu mupenyu, maramba mati achisi chipoko. Toda kuti tizive kuti munhu ari kuita izvozvo mudzidziseri, nekuti vanhu vanoitirana jerasi mumishando. Kana vari kuitirana jerasi pachezvavo vadzidzisi, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana vari vadzidzisi vari kuitirana jerasi, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana kuti ivo vakuru vepachikoro ipapa ndo vari kubatirana zvakaipa. Kana vari vakuru vepachikoro vari kubatirana mishonga, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana kuti vakuru vemunharaunda ino, kana vari vakuru vemunharaunda ino, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana kuti womunhuwo zvaakasinei neukuru. Tinotenda gogo, tazvinzwa Antundwata aziri nchora adariya amurimbana nazo. Siyai papo gogo, tazvinzwa, siyai papo gogo. Antundwata aziri nchora adariya amurimbana nazo matitsanangurira mati munhuwo asinei nechekuita neukuru kana nepachikoro ipapo. Toda kuti tizive ari kumhepo kuti chaari kuitira izvozvo chii, maminimini iyayo, nekuti mati haisi chipoko chiri kuuya ipapo, munhuwo zvake mupenyu ari kuita maminimini iyayo. Toda kuti tizive chaari kuitira izvozvo chii. Ada kuti vadzidzisi vabve, kana arida kuti vadzidzisi vabve pachikoro ipapo, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana arida kuti vadzidzisi vabve pachikoro, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana kuti arida kuuraya vana vechikoro, kana ari kuitira izvozvo kuti vana vechikoro vafe, tipei mvura tizive chokwadi chacho chaicho. Kana kuti ringoriwo jerasi, ari kungoitawo jerasi raari kungoita maminimini kuti chikoro chivharwe here vari kumhepo. Tazvinzwa gogo, tinotenda Antundwata ziri nchora adariya amurimbana nazo. Siyai ipapo, chisiyai ipapo ari kumdzimu. Tazvinzwa, siyai ipapo ari kumhepo, matiwo munhu ari kuita jerasi ada kuti chikoro chivharwe. Kana zviri izvozvo zveshuwa, tsimikidzai futi mutipe mvura tizive chokwadi chacho chaicho ari kumhepo. Ameno, muri kuzvionawo here mafambiro azviri kuita? Muri kuzvinzwira nekuzvionera? Ameno, kune vakuru kana paine ane mubvunzo, munokwanisa kubvunza. Munokwanisa kubvunza, mimi vanokwanisa kukupindurai futi. Dia munhu ari kuda kuita magirazi hosha yakaparawa chikoro chii, hosha chi yakapara chii, kuda kuuraya chikoro chacho, ende chikoro chacho hachizidzisa mambo. Iye ane kuda kuuraya kwatenda ikoko bvere Jesu. Kumbiro kana vachitaura munge makanyarara. Kuuraya bvere nechikoro bvere mamushairizvo. Kunenge wazwana kuti wana wedu waita dambudziko panokuenda kurushinga, panokuenda kwagwangwa, panokuenda kujawara, panokuenda kunyama waboko. Wowe wauraya manje. Yoti zvakanaka izvo.
chikora ichi mfunge taenda kutema mapango nyakasikana kuti chitanga kuwaka yari mapango. Mamere sita kukumbira kwa mulimi wanzu wamhepo kuti zvama wemi tisitoti nofunga dambudziko rapera. Pedza dambudziko iri. Antundwata, azirinchora, adaria, amrimbanazo, Joshua Sekuru, vanazhinji vanoti makafakari, asi tinoziva kuti muri wapenyu, tikukutendai nekutibatsira kwamuri kuita mukati medare rino, matitsanangurira, mati havasi vakuru vechikoro, havasi vakuru vemunharaunda ino, asiwo munhuwo zvake asinei nechekuita nepachikoro. Toda kuti tizive ari kumhepo, kuti munhu ari kuita izvozvo mumwe chete here. Kana ari mumwe chete ari kuita izvozvo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana ari mumwe chete ari kuita izvozvo ari kumhepo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana kuti vanhu vavire, tazvinzwa gogo, siyai ipapo. Siyai ipapo Antundwata, siyai ipapo, tazvinzwa ari kumhepo. Antundwata, azirinchora, adaria, amurimbanazo, Joshua Sekuru, vanhu vazhinji vanoti makafakari, asi tinoziva kuti muri wapenyu, mataura mati vanhu vaviri. Tinotenda gogo, siyai ipapo. Siyai ipapo Antundwata, tazvinzwa siyai ipapo. Antundwata, azirinchora, adaria, amurimbanazo, mataura mati vanhu vaviri vari kuita izvozvo. Toda kuti tizive kuti pavanhu vaviri vavo vakadzi here. Kana vari vakadzi vaviri vari kuita izvozvo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana vari vakadzi, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana kuti varume, kana vari varume vari kuita izvozvo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana vari varume agogo vari kuita izvozvo, tipei mvura tizive chokwadi checho chaicho. Kana kuti mukadzi nemurume vari kuita tazvinzwa gogo, siyai ipapo. Hongu mhuri yeZimbabwe, ndicho chirongwa chatakupaika tati tikupei ichi chapati 2. Nhasi tombogumira pano nekuda kwenguva dzedu dzataona kuti aiwa dzarebesa. Nhasi unotombogumira pano. Achabatwa here munhu ari kuita izvi? Dambudziko iri richapera sei? Kuti mibvunzo yese iyoyi inge ichipindurika, ngatisanganei muchikamu chinotevera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe, tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. No.